pane pananda kumboshanda futi pandaishanda company but company inopa vanhu mabasa ekuti vanongoita zvekuaka saka ndaishandira anoita zvekuaka uya but ine tingori pacompany ipapapo papatonzi hani muridzi wecompany ino ndikuda kuti undipe vakomana 2 kuti aureye murungu wangu achibva atonongedza ini neimwe friend yangu yekumozambique kuti ndikuda vakomana avo mangwana undipe vakomana avo hakuna kupedza kana 30 minutes ndiyo ndadona gumbo rikatombobhenda izvo kuti ndakaita 1 week and a half ndisingakwanisi kufamba movha watopinza unonyatsoona kuti hapana paunongoda kudaiso chete gwa pakanaka musukuru rega kucha ndiwauya uchasunga kuti mabasa amore untarisisa ndati mabasa amore mabasa amori ndizozo wanonzi molini ndizozo chaizvanonzi handandoshamisa zoti sekuru ari kuti mabasa amori ndizozo ukushamisika ni handiwaona sekuru ndizozo saka ndikuwanza here ndosandati nantaure kudiweni nai muzukuru wanonga zveshuwa. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Muri ya Zimbabwe makadiko kumati mana kwa muri kokoko aiwa inini kunoku mufaro wega nekuda kuti ndinoziva kuti munotitsigira pazvirongwa zvese zvatinoita nofunga mafamily ne environment ine kune vanogara vachiteera paSly Media TV tiri kwa Sekuru Amadu. Sekuru Amadu vane dare ravanoita tave nenguva tichishanda navo. Zvino pane mukomana akauya nekwandiri kuno kuSly Media TV mukoma Sly ndira kuti mundisvitse kwa Sekuru Amadu ndikati aiwa apana chakaipa ndikati ko sei uri kuda Sekuru Amadu yozvanzaiwa ndakavaona paSly Media TV ndikati aiwa ndozvatinovaisirawo pachena kuti vaonekwe nevanhu kuti aiwa mabasa avanoita vanobata mabasa akafanana neaya yekubirwa kuyambutsa vanhu vanenge vane midzimu yakatsipikwa vanhu vanenge vakabatwa muupenyu hwavo uchirarama nekuda kweurombwa kana neuroyi unenge uchiitika mumusha mavo. Mukomana handina kunyanya kumubvunza nezveupenyu hwake asi akangoti zvinhu hazvizi kufamba mukati meupenyu hwangu tikati aiwa hatichienda tinosangana kwa Sekuru Amadu. Mukomana uyu ari pano nhasi anonzi Etendai anogara South Africa takupinda mudare raSekuru Amadu kuti tinzwe kuti chiri kumisa chiraramo mukati meupenyu hwake chii ndeapi matambudziko aari kusangana nawo mukati meupenyu hwake. Atipindei mudare raSekuru Amadu. Kazai ya Sekuru Amadu. Wakadii mzukuru? Aiwa ndinosimba makadiwa imemi. Tinosimba mzukuru. Tinotenda kurisei kunoko. Aiwa tiripo mzukuru tinawo matare. Tinotenda. Chokwadi. Kwakadii kumhepo uko. Aiwa kumhepo tinako mzukuru. Naika. Aiwa sinongotegaira zvakadai. Aiwa tinotenda ndadzoka kumatare kwenyu Sekuru. Aiwa pakanaka mzukuru. Kutaura kwamakamboita paya kuti kana kuna vazukuru vanenge vachinetsekana vachida rubatsiro vakauya nekwauri unosvika navo kuno kumatare kwangu. Ndauya nemuzukuru uyu akaridzawo mhere kwandiri achiti matambudziko akawanda muupenyu hwake saka ndauyawo naye kwamuri aSekuru. Ndinotenda nekumutambira. Aiwa rakajeka muzukuru. Ina handitozivawo naye kutosangana naye pano achiudzwawo madirections ekuti unosvika sei pano asi takanga tawirirana kuti aiwa ngatisanganei kwaSekuru Amadu.
Aiwa, pakanaka muzukuru ayo kana ndakangonzvawo nemuzukuru achinzi aiwa pane chishiri chati chapinda umu tikati kune muzukuru ari kubva kuna Sylvester Sirai mukoma Sirai ati ada kubatsirwa nedzidzo rake tikati aiwa pana chakaipa ka kana ane dzidzo anouya anobatsirwa kuna sekuru. Aiwa tinotenda nekumugamuchira chokwadi muzukuru. Sekuru atikwazisei sekuru atisei maoko ndinosimba muzukuru wakadini ndio wataiwa rega ndinoona sekuru Amado pakanaka ina handitaure kudiwa kaini handitaure kudiwa kutenda kusatenda satendai tendai ndiani ndimuchinjire microphone ndimupekeshe. aiwa ndikati ina handitaure kudiwa muzukuru ndotaura chokwadi handiti kutenda zviri mumwoyo nekusatenda satendai saka ndabvunza kuti tendai ndiani aiwa atendai ndini sekuru. Pakanaka muzukuru wasvika kamatare ukati ugone kubatsira ndisvika dzimwe muda kuona kuti sekuru ava zvaanongoti handitaure kudiwa ndoda kuti ndisvike ipapo ndoona kuti aiwa chii chiri kutomboitika. Aiwa pakanaka muzukuru ndodarira sekuru Amado kuti ugone kubatsirika unobatsirika sehondo dzerima muzukuru dzakakutenderedza muzukuru. Aiwa tinotenda sekuru. Anditi tikaona ngori ndichitarisa ndichiona paniki apo mepo ndoona mumiri wako chandikoona munotova nenyora dzirimo muzukuru. Tinotenda ndakambozvinzwa sekuru. Ndizvo asi wauya kuti ugone kubatsirika kamuzukuru but nenyora dziri mukati menyama yako une pfuma iri pauri ke une maoko ako akajeka muzukuru kuti wakatovharwa chirarama muzukuru. Ndakambozvinzwa sekuru. Wakambozvinzwa kaifa daya ropa raparii ndakambozvinzwa sekuru. Aiwa makanga musiku saka uchatenda uchatenda here wasvika muno mudarira sekuru Amado. Aiwa ndotenda sekuru ende kutosvika pandaita panapa ndikutotarisira kuti aiwa matambudziko angu aritoperera pano. Tuna wagaja aiwa tinotenda sekuru nokuti wauya kamudaro kuti ugone kubatsirika asi hondo dziripo ndikuona ngao rutsoka ngao usana ndikuona nyora dziripo dziri pakati pauri asi ndoda kuti ndigone kudzisunhura kuti zvinhu zvigone kufambira zvigone kujeka. Aiwa tinotenda sekuru. Asi ndiri kuona mune muroorwa ari mukati medzinza mushamenyi ndiwo dzeri muzukuru wakamboinzwa. Ndakamboinzwa sekuru. Usataure kuti sekuru zvataura kuti sekuru paataura kuti handitaure kudiwa. Aiwa ndakambozvinzwa sekuru. Patakavhara kachipo chauri dawa kutaura kuno kudawa ngosiri utore mhiri wakambozvinzwa here kuti maoko ako akapfuta. Ndakambozvinzwa sekuru. Saka zvakamira sei chii chiri kumisa wakambozvitsvaga? Kuzvitsvaga takambozvitsvagawo sekuru asi iye muroorwa murutsananguro uyu akazobuda ega paakazobudawo akatsanangura kuti ndini ndakaita zvinhu izvozvo zvese. Ndanga ndiripo manga musiku tunabiswa kashi kaifa chokwadi akatetereka. Kuzva chii chakaitika kuti atigona kutetereka? Ndisikuziva sekuru. Haana kuchena muroorwa ndo wanga ari maiguru mukoma mukadzi wamukoma. Mukadzi wamukoma. Asi ndikuona musha maari magere mumoka andiwane zvimwe vana vasiri vemumwe munhiki mudzinza. Ndizvozvo chaizvo. Sauti zvichasvika papi naye muzukuru? Tatoshaya kuti tomudii munhu uyu because murume wake hapo akayangoenda murume wake
achibva angusarawo. Ndiye akaita zvese izvo. Ndiye akaita zvese. Ya, ichokwadi nekuti paakabuda kutaura paanzi akataura mhepo yacho ichibuda achitaura ari anonzi akataura kuti shuwa ndindakaita kuti aende ndichitira kuti pamwe baumini ntendai vanondiroora. Saka ndakatoti murume wangu atitereka aende. Baumini pamwe vanotoonawo. Ndokutaura kwakaita ndakanga ndisipo zvangu but ando matauriro akatoita. Saka nyora dzese nyora idzodzo wakatotemwa dzimuzungu pakatotemwa nyora ndiye akatiita izvo kuti temwe nyora kuti agone kukuvhara kuti ugone kungobwera uite se upinde mukati memba. Asi dzodzora gara riripo muzukuru. Nokuti uyu vaakatobva kubva mushama wacho achiroro angane zvake zvaanganazvo. Unzwisisa? Ya, ndikuzvinzwisisa. Izvo ushangogara uri munhu anoita se anotambura. Ya, nekuti zvinhu zvacho mudzimai aripo. Mudzimai chaiye handina but zvakaita. Ko wandikuona usho. Hapana umwe wandiri kumboto. Ndakati ndakamboenda kuSouth. Ndokwandandiri but ndane mwedzi ndadzoka. Saka zvinhu zvakambondiomera kumashure uko kubva ndangotsvagawo pekungoti ndingobatsirikawo ndingojegerwa kana asi ndobva ndakamira ndingori. Bandiri kungobatsirikawo ndiri. Saka iwe uri kuti zviri kumufadza. Murooro wekuti zviri kumufadza. Hazvisi kumufadza. Asi kumufadza ka. Kuzanza akataura zvese kuti inini ndinofanira kunge ndichirona baumini tendai inini. Saka zvese zvekuti saka iwe kuti zvinosvika kupi ndikuona akatatarisa murume wake akaenda kwaakaenda. Anditi iwe ndo uchakwanisa kugara nemukadzi wamukoma. Aiwa izvozvo handisi kutombora izvo. Apa mukoma mpenyu. Aiwa handitombosvikwanisi. Pane hondo muzukuru. Kubatsira ndokubatsira zvangu. Kaifa sha. Naibu. Unara? Hanzi ndakatarisa ipapa una kana chipwere chauinacho muzukuru ndiye akasunga zvese kuti utoshayo kana anonzi wako mukadzi ndiye akasunga zvese. Ya, ichokwadi ndo ndakatomboitawo umwe mukadzi kumashure uko ndisati ndaita iyeyo handikuti ndakazongoti ndimbogarawo nayo uyo. Akangoenda mukadzi izvo ndisina kunzwisisa. Akangoenda zvandisina kunzwisisa. Agare mukadzi muzukuru haukwanisi kugara nemukadzi noiniki nemurooro wandikuona maigura nowandiwo maigura. Hazvikundi hazvigoni muzukuru. Unzwisisa? Ya, ndikunzwisisa. Kana ukatofamba ukaenda mhiri kwaunoenda uchitononoshava unotodzoka chete. Ya, kumhiri kwacho hapana kana chiri kumbofamba. Hazvibude. Nokuti wakatosungirwa achirarama kutoti ada kutogara vachiita se achitokuona uri maoko mawo kudai. Kunzwisisa? Ya, ndikuzvinzwisisa. Uri maoko mani? Make. But panorema nokuti mukoma wapenyu. Kunyange dai wanga asiri wapenyu. Nemamira zvaita nemaonero andiri kuita apa. Nemurooro wekuti uinga uchiita uchipinda mumba yemukati. Hazvibude muzukuru madzodzo. Asi tichaita kuti tigone kubatsirana. Ya, tinotenda. Naibu shababa. Hanzi mhaka iripo muzukuru wakagara ukaonekwa chipo chigere pauri. Mararamiro ako ese akagara akaona semunhu anoita mabasa enyu. Usingaone mimi musina zvamunoziva. Ndikona kusungurudza murume wake kuti iwe ugone kuzoya pedyo. Ya, ndikuzvinzwisisa sekuru. Ende handizvozvo chaizvo zvaronzi akataura izvozvo. Hapana kana pazviri kumbopisa. Uri kutenda? Ya, ndikutenda chaizvo. Tendai? Ndikutenda chaizvo sekuru. Ndikutenda chaizvo. Handizvozvo chaizvo. Hausumanikidza kamuzukuru. Aiwa, kana haadonyaso usabvume zvisiri zvimusukuru nokuti indotaura zvanenge ndichiona ine hantauri kudiwa iyi. Aiwa. Sekuru amada hatauri kudiwa. Aiwa, taura ise. Une shoko muzukuru kuda kutaura. Ndakuda kubvunza kudare renyu sekuru kuti zvino mukoma zvaakatetereka tiri kutenda kuti achiri mupenyu. Anokwanisa kuzodzoka here? Hongu anodzoka. Kwaari ikoko kutetereka kwakaita harusi kana kuti kurasika njere here kana kuti upenyu hwake hwakamirawo sei? Akangovhiringidzwa kuti akwanise kungobuda pamba asoduruke nezviri kuitika papamba nokuti ava mukoma akagara asari kudiwa nani? Namaiguru. Saka kudzoka ndakada kuti adzoka anodzoka. Tiri
kupanzwa amene ione zvauda kuvhunza kuna sekuru iwo right darira wafambira ndere tateguru vatanga kungotsanangura nezveupenyu hwako iwo handiti ndiri kutenderana navo kuti vari kufamba nemo muupenyu hwako wanga uchivaziva here sekuru Amadu wakambosangana navo kutotanga kusangana navo asi wakambovaonawo here kana kuti pazvivhitivhita ndakambovaona ndokandakatovaonera chaipo ipapa handiti ndinorangarira uchitaura neni ndaikubvunza kuti ndevapi vanhu vauda kuenda kunoona ukanditi hai ndiri kuona ndikaenda kuna sekuru Amadu akagara ane kutenda muzukuru sekuru achitaura chiti asarudza kakauda kuenda iwewe uda kuenda kuti kanzi inini kumwe kwese mungataurawo zvenyu kana kuti vamwe vanhu vandinoona pachivhitivhiti apa handinovaona zvangu asi munhu wandikufunza kuti anopedza dambudziko rangu ndi sekuru Amadu akati aiwa vana vagara vakangotaura kuti vazukuru vanda kubatsirwa ngavauye saka rikaitimbonzira mukana wekuti pamwe ane zvimwe zvaangada kuvhunza pamwe haana kufambira zvamataura imimi aiwa hapana kuipa tinozvigamuchira muzvimwe sezvo kana auya Matare indotaura zvano ine handauri kudiva kai aiwa ngasununguke kuita sei tsanangudza zvauda kutsanangudza asi ndotaura zvanenge ndichiita sei zvanenge ndichiona saka iwo zvauda kubvunzwa kuna sekuru orit wafambira ndomubvunzo wandanda kubvunza wafambira chiiwo ndingangoti nhau yandafambira inhau yenyora idzodzo kochiti makumbo andinetsa kupa 2022 uramba kuita zvakanaka saka sekuru vateipedzazvo wazvibata ndisandataura hakuna zvimwe here tenda hakuna kunyara nhasi wauya kamudarira sekuru ndizvozvo chaizvo zvimwe zvii zviri kunetsa muupenyu hwako kana kuti mumusha menyu ndingangoti pakubuda kwakaita nhau idzodzodzo pane zvakawanda zviri kukonzereswa pandiri zviri kuitika pandiri ndingangoti futi nhengo yangu haichanyatsokuiti zvakanaka kutopera simba chaiko zvakatanga rini izvozvo zvatoo nenguva zvatanga zvinhu izvi saka nemukadzi mungorigere nasasisina bhudhi zvinoita but maitiro acho manje haasiriwo maitiro azvaisoita kare hazvichaiti semaitiro azvaita kare mangeri spaghetti saka ndo rimwe dambudziko futi iroro endi kutaura kwavo futi wakati futi ndini ndikukonzeresa futi handiti kunza pane nyaya ndinofanira kutaurira ka pane nyaya ndakurondedzera kuti maiguru mukadzi mukoma vari kurwa nekuti vari kuda iwewe kuti vakumisidza kuti murume wavo handisi kuti iwe unozvigamuchira here aiwa izvozvo handitongodi kana kuzvinzwa sekuru nditongodi kana kuzvinzwa izvozvozvo asi iwo ndikubatai muromo sekuru ivo vane here zvavakaita tinoziva kuti vanhukadziwo vane kamukanawo muupenyu kuti kana akufarira ane zvaanoita zvekuratidza kuti uzvione kuti ari kukuda mukutaura kana nemaactions pane zvimwe here zvaunoona iwo zvavanoita zvinoratidza kuti vari kuda kuti upedzisire wave murume wavo waimbotaura ndingati kumasahwira ako kumashuroko iyo nyaya yekuti ndee ndakatororwa hangu namba mitenda zvaitawa nani pane murume wangu handimona saka waitaura vanhu vaye kuti vanokwanisa kuzosvika futi kupi kwandiri vachizotaurira nyaya iyai handimukuzvona iwo waingoitawo hawo maaction avo wakaita kuti ndaimbozamawo kumbomutamisira chiuno kuti pamwe angaone wakuchibuda yamhepo manje asi vamunitenda aya handisi kundikuona sekuti wasi kuita basa nini asi wachatondida chete wasingadi wachida saka sekuru Amadu vazvibata ka ndafara chai sekuru vazvibata ko ngatichita sei panyaya zvavaitawo zvemaaction kuyo enda usina kudyirawo ipapa hamenowa kuti sei pamwe dei ndakadyira pamwe dei ndakatozoitetwa futi zvimwe zvinhu handizive kuti ipapapo chii because mwedzo iyoyo ndakagona kukunda handimaona aiwa tinotenda sekuru Amadu havataure kudiwa vataura nemo ndanga ndichingoti sekuti ndikunzwawo zvimwe ndikuona zvese zvaari kutaura zviri kungopinda munyaya yamaparura kare yekuti mai guru vaitomuitira madanha ekuti aone kuti mukova wakavhurika unogona kungopindako mumba chero nguva yaunoda saka auya muzukuru kwamuri yasekuru aiwa rakajeka muzukuru kubatsirika unobatsirika nokuti kana rabuda mudare rangu
kuroti akukwanisa kuita sei kubatsirika azvire kuti ndinogona zveisase zvimwe zvandoita sei zvandinokunda kuroti apinda mudare akavhenekera zvikaonekwa kuti zvake zvakaita sei rakajeka asi hondo dziri paari ndichaita kuti ugone kubatsirana naye sekuchema kwaakaita achisvika kwamuri kuti ugone kusvika naye papi pano handitadze kumubatsira ndinobatsira kutenda kuri paari aiwa anobatsirika anobatsirika zvinhu zvakagara zvagadzirwa nemuvengi aripo akatarisa nokuti anga ane mikuti ari kutarisa ari kumuda saka iwa zvinogadzirisika muzukuru iye timbotarisa mukaranga uyu ishave riri paari here kana kuti akangonotsvaga mushonga wokuti avhiringidze baba mudiki namukoma wake? uyo achiuya musha agara anga agara nemhepo dzake dzaanga nadzo sokubata kushereketa anga agara nawo saka nokuburikidza azosvikawo musha nokutoona kuti bamunini ava nokugara kwari kuita nemurume wake nokutoona kuti chipo chinani uzi aitoona pakugara kuti bamunini ava vakaita sei vane chipo chakaita sei chakarongeka saka regere ndisuduridzo wangu ndigone kugara bamunini ava gari kugara pedyo nani neni kuita kuti kana vakanoshawa vakaita sei munhu anogona kuita sei kundichengeta. Chakatanga kuchiviwa chipo chiri paari ndeche pamwe mutsananguriro kuti asimbe kumukutenda kwake mubasa ramuri kufamba naye. Shaifa washara gaba ndaba hanzi chipo chiri pauri muzukuru wemunhu wokuti chese chauchabata chinenge chichiendeka ende hapana zvokuti nyange ukada naibva washara ukada kuita kana toti business zvinongoendeka zvakadaro hapana chinenge chichikadzika kana chinenge chichivhiringa zvinhu zvako zvinenge zvichingoendeka. Aiwa tinotenda ndizvozvaukangozvarwa uchingonzi ndomararamiro ako kutaura nasiku ndomararamiro ako zvinhu zvako zvinenge zvingodi zvichingoendeka chakufunga kuti rega ndibata apa ndigone kuwana zvinenge zvichingofamba zvakanaka. So toda kuti zvidzokere panzvimbo muzukuru wonge zvakavharwa asi ndoda kuti zviite sei zvidzokere panzvimbo handiti ndinoda kuti iwe uchazopa kutenda nemangwana kuti aiwa sekuru ndakauya mudare menyu ndikabatsirwa zvinhu zvangu zvikuita sei zvakufamba zvakanaka zviri kuendeka handirombese andivanzwisisa ndoga ndakataura handirombese vakaromba vaya kutotadza kuziva kuti ndosununga vana vaya pandogona kuvasunungura ini chandoita ndirongobatsira kushawa kwako nezvinenge zviri pauri ndozvanokwanisa kubatsira kuvandudza zvinhu zvako zvigonofamba mune zvakanaka saka neiwe wauya muno uchichema kuti ugone kubatsirika wongo wakasarudza ukati aiwa rega ndiende kuna sekuru amado ini handitauri kudiwa ini ndochokwadi ini ndiri kuudza zvemudzinza mako upenyu hwako wese andivanzwisisa ndiri kutsanagura nokuti ini handitenderere ndinongokuudza apa kunyange zvikurwadze zvokufadza asi ndiri kuita sei ndinokuudza handiti asi ndichakubatsira tigone kuti nyora idzodzo dzawakatemera idzi tigone kudzibvisa tigone kuwandudza uchemuka uri kuita makumbo musana uri kunhinge zvese ndigone kuita sei kuwandudza handiti ndine zvakawanda zvandichakwanisa kuti tigone kubatsira zvako zvigone kufamba zvakanaka. Aiwa tinotenda sekuru. Iye muroorwa uyu haana here zvimwe zvinhu zvaakakonzeresa mumusha umu kunze kwekukanganisa mukoma wake uyu kuti amufuratidze mwoyo wake nekuti amubvise pamusha nekukanganisa baba mudika hakuna here zvimwe zvaakaita murudzi rwavo ivava vemhuri yavo kana munharaunda yaagereyo? Kwete hakuna zvinhu zvechizhinji zvese zvaakakwanisa kuita ndezvepamurume wake nabamunini avo ndopanini avo mberi pape iri apo notaitaurira shanje kuti bamunini ari kuita sei ari kuada uri kudiwa ke unozviziva maguru ari kukuda ka aiwa murume wavo ngaadzoka wagara nemurume wavo inekapacha hanzi apa mukoma wako uyu wakatetereka nditi handizvozvo asi vanzi pane umwe aripo aripi handina kunzwisisa aripo muri vangani kuti pane hanzi nasekuru uyu mukoma akatetereka nditi asi pane mumwe waunoti mukoma right ndingati wana mukoma i4 wakomana wese wakuru kwandiri kimva pasha hanzi kwawakambotaurira nenhau yekufamba aripo
ari muMarare muno. Ndiwo ndakazvarwa naye. Awa tikangofanana baba chedu. Vati uyu ndakazvarwa naye. Ya ndanda kudorasika. Ya aiwa. Ndaba aiwa ipapo ndinotenda sekuru nekuti ndakatomutsanangurawo uye ndichiti ndikutsanangurawo mwana wamai wangu because nhau dzese dzichibuda ndaimuudza samukoma ndichimuudza kuti zvakamira so munhu andiri kusouth ipapo ndazouya ndazomuudza ndazotaura nasekuru Amadu ndafona kuslai media so zvese ndaimutaurira asi haminduro dzakatanga kundipa dzacho so handina kunzinzwisisa handina kana kunzinzwisisa handina shega kuvaba hanzi ndakatarisa kumberuko ndichazoona yahochekoche namaiguru akwa ini namaiguru wacho hatitowirirani futi hatitotaure tese tototaura kana tatosangana hanzi ndati kumberuko namaiguru ari kutambudza ndikuzoona yahochekoche kuti mukoma wako namaiguru avo vanenge vakufambidzana pamabasa avo. Urinzwa? Ya ndikurinzwa sekuru. Nokuti ndiwo wakataura nawo chibhuku. Ndizvozvo. Vane mhinduro yakakupa? Mhinduro dzacho hadziti sekuru. Saka kundudzwa kuti iwewe muroorwa pane zvavangatadzi here kubatana vachitaura semataura vachiita vachiudzana? Wangatadzi. Because zviri pachena izvi nekuda kwemapinduriro awakatondiita. Ndakazorishamisika ndakunzwa nezuro wakutondibvunza kuti wafamba mushe wasvika. Ndangopindurawo zvekungoti but zvanga wapindura kumashure uko wachitaura dai wanga wachikwanisa kuti iwo vanokwanisa kutaura nemi pamwe dai watoti musamubatsire matauriro wangu achiita. Ini handitaurika naye muzukuru. Dai watotaura kuti handitaurika naye muzukuru. Ini ndikubatsira munhu ane matambudziko. Ndizvozvo chaizvo. Handikwanisi kuti munhu ane dambudziko rake ndogona kuti ndowedzera dambudziko musoro ipapo kwete. Aiwa ndakatoona ndiri pandiri ndozokubatsira handitika kwete ndisungire umwe dambudziko kuti ungoramba une dambudziko sedambudziko randikuona pakurapa aisizo zvandikutarisira muzukuru. Chibereke ndavana kwasara mumwe chete kamubereke. Ndizvozvo baba wakashaya mai ndo wariko. Sure. Ndizvozvo chaizvo. Saka pakudzoka panai sekuru mukomana muzukuru wenyu muri kumubatsira muchamubatsira kuti mukoma wacho adzoke. Saka achadzoka here achipinda mugombedzo rimwe chete nemunhu ari kudai murooro wawo yaanoitwa sei kuti atorerwe zvinhu zvaari kushandisawo zvacho zvishaisi iye ndiye achataura zvaari kuda. Iwo ndiwo achataura zvauri kuda zvauri kushwira kubva ba naisa ndekutanga ndotanga ndagadzira hwero rwepanyama yako musukuru. Tinotenda nekuti anza ndimaise zvese nguva imwe chete. aiwa pakanaka rokujekera muzukuru. aiwa pari kucheka. Asununguka sekuru Amadu ndiwa. Aiwa ndakasununguka sekuru. Andokana kuna niki kuna mukoma saka kataiwa. Ndosvika kuna sekuru. Asonga uchicha kusvika kwandiri. Aiwa ndasvika sekuru. Wasvika? Ndasvika. Zvandataura pane chausina kugutsikana nacho. Zvese ndagutsikana nacho. Wagutsikana? Zvese ndagutsikana. Saka unoti kudini nhau yakwe? Nhau dzandakupedza. Ini ndinongokumbira sekuru kuti dema kwasangondibatsira zvagona kupera. Pane iye uyu ari kukonzeresa zvinhu izvi shungu dzangu chaidzo ndedzekuti asvike pano mutore zvinhu izvozvo. Ndo pane shungu dzangu ipapo. Ndo pane shungu dzangu. Ipapo ndo pane shungu dzangu. Kuti asvike pano nezvinhu zvake izvozvo zvapupure nyaya dzake mutore zvinhu izvozvo zvaari kushandisa izvozvo. Nekuti kumba kwacho handitorari. Pandakanga ndakuda kutouya ndichibva kuSouth iko ndakatokumbira mai kuti vanondikumbirirawo kune umwe watinoti hanzvadzi. Bozi pamba pacho handitomborari naye. Handirari. Pandakazoona futi kuti usvikire kumba kwemunhu achibva kuSouth antaisonza apa mwane zvinhu. Kuti taurire munhu kuti andina chinhu manje ndakati arega ndiende. But handirari. Asi yakandishamisa manje. Ndichekuti kubva pandakasvika bozi anoti farira singaiti. But kubva musa ndakasvika kusvika izvi zvasikuda kana kutombondoona. Asikuda kana kutombondoona asikuda kana. Kefa kusimira sharabu nda. Gena. Ndizvozvo chaizvo. Ndakatozoona ndikati apa anenge aona kuti kwakuendwa kusiriko.
Because pandakambodzoka futi last year nenhauyo ndaneta nekufamba futi ndikati rega ndimbodzokere futi. Tomboti pamwe kwazvakabuda ikoko pamwe vanogona kuzvigona hapana chakafamba. Akanga achifara zoti pandakamuka mangwana makusina akaita kusimudza maoko mairi kuti mhoresa akangowakira paside nedzimba dzedu ipapo. Ende akanga achifara kusvika ndisvike pakudzokera. Zviro kuti anga achitozoona kuti hawa uye ako but hapana kana chiri kunobuda. Ndikuvunzawo. Anoyeramira nze ndiani? Ndina kunzwisisa. Anoyeramira nze ndiani? Mutupo unonzi Miranzi. Unomuziva? Handikuziva. Wamuziva? Alright, pakanaka. Bata wakadaro. Ndakubatsira zvichazobuda, handiti? Ndinotenda. Unzwisisa? Ndikunzwisisa sekuru. Bata wakadaro semataura ndiri kuita. Taura zvako zvaurataura. Saka ndakangosvika pakungodzokera achingotifarira. But ndazouya izvezvi kubhadhera ndasvika haasi kuda kana kutomboti mhoresa. Nehanzvadzi yangu iyo yakaita kuti yakafamba tizobuda haasi kuda kana kutomboti mhoresa. Anotomhoresa mai pamwe pacho takatogara tese but inini neuyo akatondoona anhu atofinya misafesi. Pakanaka muzoko. Nesho kana paunga uchibva uri miri. Pfungwa dzako dzanga dzatoonekwa kudhara. Iwe uchibva miri wako ituti pandiri kungoenda chete nangoenda muZimbabwe kumba. Ndokuenda kuna sekuru Amadu. Ande zvaka zviri mwoyo mako. Ndizvozvo chaizvo. Saka kuti angatadza kuti ndangatozoona kudhara kuti aiwa. Kune kuri kuita sei kuri kuenda. Ende kuri kuenda. Saka mutombo amaitombonzwisisana. Nokutaura kuti ndizvo kuti pane kwauri kuita sei kuri kuenda kwaari kutoenda ndikutoita sei ndikunobatwa. Apabatwa ka? Aiwa ndizvozvo zveshuwa. Abatwa ka? Abatwa. Neshuwa mwoyo wako wachena watenda? Watenda? Aiwa ndatenda sekuru. Akutenda chaiko chaiko. Ndatenda sekuru. Saka uchabatsirika kana watenda satendai. Aiwa tinotenda. Tinotenda chaizvo sekuru. Nekuti ndakamboti futi ndiriko kuSouth ikoko ndingati pandakatanga kudzokera 2022 ndati rega ndimboendese zvinoita pandakwanisa kumbotsikawo makumbo pamwe ndikwanisa kumbonoshandawo. Ndofunga ndakasvika pandaita dzinenge 3 weeks pangonzo pane pari kudiwawo munhu kwakuenda nemunhu uya anga anzi uye nemunhu tichingosvika kudai so munhu akatukwa hana kuti uye nemunhu izvezvi kambani haina mari unozouya nemunhu uyu next week yakabva yava next week yakava next week vazvazoti futi ndofunga mama muna April imomo pane pandanda kumboshanda futi pandaishanda ikambani but kambani inopa vanhu mabasa ekuti vanongoita zvekuwaka saka ndaishandira anoita zvekuwaka uya but ine tingori pakambani ipapapo papatonzi hani muridzi wekambani iya ndikuda kuti undipe vakomana 2 kuti aure iye murungu wangu achibva atonongedza ini neimwe friend yangu yekuMozambique kuti ndikuda vakomana avo mangwana wandipe vakomana avo hakuna kupedza kana 30 minutes ndiyo ndadona gumbo rikatombobhenda izvo kuti ndakaita 1 week and a half ndisingakwanisi kufamba movha watopinzwa basa zvatotovharana. Ende manhero acho ndandarara ndichinetsana naye isingaiti mangwana acho ndo pandakabva ndanosangana nevandadona. Saka unonyatsoona kuti hapana paunokuda kudai so chete gwa pakanaka muzukuru rega kucha ndiwauya uchasununguka kuti mabasa amora untarisisa ndati mabasa ndati mabasa amora mabasa amori ndizvozvo wanonzi Molini. Ndizvozvo chaizvo wanonzi Molini. Handandoshamisika zvoti sekuru ari kuti mabasa amori ndizvozvo. Ukushamisika ni andiwaona sekuru? Ndizvozvo. Saka ndokuwanza here ndosandati ndantaure kudiweni. Nai muzukuru. Wanonga zveshuwa. Anonzi Molini zveshuwa sekuru. Ndosandakudza kuti mabasa amori. Unopedzisa wega ndakungoda kuti mabasa amori. Ndizvozvo. Pakanaka muzukuru anditi? Ndizvozvo. Nisho wasvika pana sekuru Amadu ndo sekuru Amadu chaiwo. Aiwa ndikufara kana pandakasvika panapa ndakanyatsokunzwa kuti aiwa ndasvika pamba bozi kwedu kwacho kwakutorema kona ndakusvika pakuti bheta ndokumbire pekuti ndimbogare kumalaini kusvika ndabatsirika nongonyatsoona kuti panapa pachatogariki nemunhu harina maipe muzukuru dare ndiro yasekuru Amadu wauya tachigona kuti ndikubatsire handiti une zvakanaka zvako zvigona kukufambira handiti chazodzoka futi uchitotaura kuti aiwa sekuru ini nezvo zvangu zvaita sei zvakufamba zvanaka handiti une chekutaura
aona. Aiwa, kana usina chautaura ndinotenda. Kune vamwe vazukuru venyu vari kukuona izvozvi paSlime Media Sekuru amene kuti mune mashoko amunoda kuvadzidzisa here kana kudzokorora pane zvamunobatsira zvese kuitira kuti vatanga kukuonai nhasi vagoziva kuti aiwa kune shasha inonzi Sekuru Amadu? Ya, ndoti kuna mazukuru wangu wese matimana enyika mese makatarisa muchiona ndichibatsira muzukuru ari apa. Mushuwa mungozoona mungozvinzvera Omega. Dambudziko rake kusvika mupi asvika muno ndichitaura naye yekuti agone kubatsirika. Saka matambudziko akaita safana naye munawo vanawo anokwanisa kuita se wobatsirika. Anditi kune zvike zvinetsa musha vese munokwanisa urwere ungave chi Sekuru anoita se vanobatsira. Chandisingakwanise kuita kurombesa, handirombese vazukuru ndoga ndakataura handite se handirombese. Asi zvanetsa kunyange unga musha mafiwa muda kuti mugone kuona kuti munhu wenyu chichakaitika akauraya ndiani asati awigwa munogona kumhanya kunyange zvavhiringidzawo matadza kuya munhu asati awigwa pakaro munoita se munhu uya zvakare tinobatsirana kuti mugone kuona kuti ndiani akakonzeresa uye zvakabva kupi tinokwanisa kubatsira timutsechi mufu wenyu zvese munoita se munobatsirika sekuru vanenge varipo muchiona semabatsiro andikuitawo muzukuru ina handitaure kudiwa sekuru vanotaura chokwadi ndochiripo vanenge vari dzimu rinenge rakatsipikwa wada kuti vasunungure zvigonofamba zvakanaka aiwa munhu uya sekuru anokubatsirai muchino zvinhu zvenyu zvofamba zvakanaka muchita maone taibva bacha kuna shaibu handina sekuru apa ndichakugadzirira muzukuru zvokushandisa zvokuti gona unoshandisa. Ya, tinotenda. Uyezvo ndoti kuna vazukuru ari mhiri kwemakungo musanetseka zvenyu muri ikoko munobatsirika. Kutaura kwako chete kunyange wapinda mudare upinda mudare uri ikoko uchitaura chemo chako uripo Sekuru Amadu chowaona ndizvokuitira zvese uri kupi uri ikoko vike uchizopa kutenda. Pane pakuti unogona kunonoka kuti ndavhiringidzika ndiri kunoku nguva yekuti ndiende kuna sekuru kunguva yaita se handina nguva yacho unobatsirika uri kupi uri unobatsirika regai kunetseka vazukuru tiripo kubatsirana muchiona zvanenge ndichiita hatibiridzirana iva kwete handitika pane pamwe pandoda kufunza mukufamba kwanda ndichiita uku ndichiudzwawo nhau yechipo ichi pane pandakatanga kusvika ndikatengeswa jira reretso nehiki yemurara ndikazoenda futi pamwe ndikazotengeswa futi jira reblue saka handizivi sekuru kuti zvinhu izvi zvakandozviita seiwo zvinhu izvi. Pane rakambopiwa kumakope? Hapana. Ticharirewo muzukuru tatinga ndakubatsira zvandoda kubatsira tosorirewo. Tinotenda. Shaiba nabaye mabvunzawo ivavose kusekuru pane nyaya yemachira yaabvunza iyoyi ini ndaida kunzwisisa kuti vakawanda vari kutengeswa machira vachizongogarawo nawo mungadzidzise kuti kudii panyaya yekutengeswa machira ndabva ndadzowa muchibvunza futi nyaya yemakope zvinofambidzana sei? shainagubada bai ndainanaba akabai hanzi chekutanga vazukuru kana makafamba kwamune mafamba mukaudzwa kunzi pane dzimu kana pane shavi rigere pauri reuvhimi tenga chakati musamhanye kutenga nditi naubana vakakeki nekuti zvigere pauri zvinofanira kuuya zvichikurukura newe panguva unenge wakarara pai patinoti wapiwa makope. Saka hanzi jira iroro chemune manzi tengai musatenge kumakope vagere pauri kana vakuda kuti uchigona kuita basa ravo vanogona kuya katatu vachikupangidza mucheka wavari kuda kuti ushandise kana ingava chii chavanenge vada kuti utenge unge uinacho vanokupangidza kana ukwana kuita katatu. Sunalaira hanzi watenga chinhu chiya vachadzoka futi kwauri kumakope vachikupangidza. Aifa bismillah. Taita kuti vanhu vasabirirwe nekudzidziswa zvisizvo. Kana una sahwira ari kubatsira sezvakaita Sekuru Amadu zvaunenge uchipiwa kumakope nendarira unenge uchipiwa naSekuru Amadu zvinofanira kunge zvichifambidzana. Zvinofambidzana muzukuru ende zvinofanira kuendedzana hazvifaniri kuita sekunzvengana.
ina handishandi kuti ndinofana kuti iwe kumakope unofana kutopiwa zvaunofana kutopiwa ndo zvatinofana kuita sei. Ini ndirimubatsire kuti uno kubatsira zvako zvigona kuita sei sisawira. Aiwa panjika ipapa. Panjika sekuru. Nokuti riri pauri unofana kureva karega. Ya, tinge tisingazivi. Makope ko ndasaka ndabvunza kuti une makope aunombowana here wakarara. Hapana. Saka rina kujeka musukuru. Asi tichaita kuti batsana kujeka rina kuita sei? Rina kujeka. Aiwa tinotenda sekuru. Pakanaka musukuru. Muri yeZimbabwe tabuda mudare rasekuru Amadu. Ndinodaira kuti mazvinzwira mega kuti ushereketwa huriko pano pasi. Murume Nengo aichashande zvakanaka nekuda kwaamai guru. Mukadzi wemukoma akatobvisirwa pfuma nemukoma achiva baba mudiki akati ava senyaya yakaitika kuna Josefa mubhaibheri paya vari pamba paPotifa, mukadzi waPotifa achida kubata Josefa. Ndonyaya imwe chete yatazosangana nayo mudare kuti aiwa amai guru vari kutoti uyu handsome yese murume hombe uyu aiwa anofana kunge ari wangu kwete murume wangu. Kwa kushandisa mushonga kuti murume asuduruke kubva pamusha. Zvamunoona kuparara kwedzimba haisi nyore. Vanhu vari kushereketa kuburikidza nevamwe vari mukati meimba iyoyo zvakafanana naamai guru vakazviparadzira imba yavo kuti vagadzire mukana wokuti vazotora baba mudiki vozoita bonde vagoita mutakunanzva nawo. Asi tinotenda baba mudiki kuti havana kubatwa nenyaya iyoyo. Vakaitawo saJosefa vakatiza neupenyu hwavo nanhasi uno varipo havana chavakaita. Tiri kutenda sekuru Amadu vachavabatsira kuti dambudziko irori rigopera. Ndo zvinoita sekuru Amadu. Asi chenjerai kuti kana pane zviri kuitika mukati muupenyu zvokuti kunyange Nengo yako haisi kushanda zvakanaka, upenyu hwako nemudzimai wako hazvisi kufambidzana zvakanaka, mabasa auri kushanda iwo haasi kunatsobuda zvakanaka, une chikonzero chekuti kwaunongo une pattern yekuti zvinhu zvako zvinongonofeila pamberi apo, une mvumo yekutsvaga kuti sekuru Amadu ndingasvike sei kwavari. Nhamba ndo dziri pascreen pamamuchiona pavidhio ipapa kuti muende kwavari munotsanangurwa sei pari kutorwa amwe mabasa iwo hazviite. Ukatorwa unosvika uchipopoterwa sekupopoterwa kwauchiita. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.